Oyo, what's good YouTube? This is your boy Peter Zarasko Dudu. Welcome back to my YouTube channel. So panapaka, ndine mkomana mujama. I think rasta man munowazia andika. Asi marasta isanga ingobema. Maya. Ikaucha ikubema. Ma inini one rasta risoba senzi ndini. Okay. Mrisoba mchibema. Soba. Ore amana, so I think mese munozia rasta man. Vakabuda pa the previous video. Vanobuda ma videos akawanda and then vakabuda pa the video re heartbreak. Ratakazoisa pa members only due to some reasons. Saka pana patavesa blended vati zonzo ndavanzwira tsitsi vanokomano nechando ichi ari kumborara akaita sei akaita dollar sign. Okay, still nyangone munhu nongwarira akaita dollar sign but okay, tatingomana kuomesa blended timboona kuti anowana munhu waari kude samdara mukuexplain mnakaita sei. Kone nini manje ndina type izi nongodhitsa chiro munhu angori bo chiro chinofema akanaka izi angori bo chiro chinofema. Okay, so man, you have heard it from the man himself. Ati arongoda chiro muna nofema, chiro muskana, angu. Batiri pombe, akanaka. Alright guys, so man, let's see kuti rasta vachana so ari kudere. Let's go from the girl kuti ari kutsvaga muna say. So yeah, peace out. Hoyo, maida say man. So panapa, as you can see, ndine short girl panapa. Short andika. Yeah, sure. Na shorty. So ndinashoda panapa tati shorty timise pa blind date. Shorty ndowandesa pa blind date nemunhu adopina ne pa blind date. Saka shorty timbotudza more about yourself. Unomboda munakera sei? Munakanaka. Kukomana unakanaka. Anzwa komana yesu akafana nechokwadire. Akona komana kanaka anzwi kunaka konkomana kuri muhomwe. Akanaka pa face. But akona komana kanaka anzwi kunaka mune chirume zviri gay. Zvisi gay. Zvisi gay. Alright, saka ana shorty damunakanaka and also akareba ko mfupi inda mfupi aiwa kana mfupi anyatsoite awadi mfupi ausika anda icha usungisira how old are you? 19 aiwa 19 achasungise saka mana mazvinzwira mega anzi na shoti ndoda munhu akareba since yari mfupi uye akanaka andisi angu tino varume akanaka kana kuti but what I know is munhu wechiruma mafara kushata anzi munhu wechiruma mafara kushata nekunhu wadigita neboots no ndokuti murume no aramba shoti saka manaka let's see kuti are we gonna find a match or there's no match. Let's get it. Oyo, right, what's good YouTube? This is your boy Peter Zarasko Dudu. Welcome back to my YouTube channel. So yeah guys, today we're trying something different in Yana. Today as you can see I have those two couples that are here. The other one not two couples already, two people. Hey, mugono zvakanyora nedenga guys. Isapatina anditika. So panapa ndine vanhu ndinawo mumwe wacho namufeso wangu he's been seeing for like a month now or 2 weeks or something because the last time we showed the video chalo test them scan and then he was cheated. If you guys saw the video kana msango report members only. And guys, if it's the first time, please make sure like, comment, share and subscribe to my YouTube channel for more and more content because guys panapa we cook content kugadzira content I want to kubasa kwedu. Saka sweet panapa today we want to put those two people on a blind date. And Toroti, are we gonna find a match here? So amana tichakuvunza ma questions tichaita first round andika toataita second round toataita zvakare third round anditika. Okay, saka tichatanga panapa indataura nonzi praise makana anditika tatanga kunzwa mino kumukomana unoti kwani? Oh okay bro, my name is Daryl. Oh bro, my name is Daryl. Okay, ko toya kumuskana, what's your name? Rutendo. Okay, so amanaka ndirakuvhunza panapa ine what's your type? My type kune nini manje ningoda munhu bo chiro munhu akangonaka izi I don't have a type. Awana type ningoda munhu akanaka chiro akangonaka. Okay, ko kumskana ndikuda munhu akanaka akangonaka munhu akangonaka. So it seems like you say you're dating for physical appearance. Why is the physical appearance so important to the Oscar? Physical appearance is important pakuti munhu akanaka anongodiwa kuti tizoite vana vakanaka. Oh, musasikise vana kuchikoro. Kuyo anini manje bro, I'm into content creation. So nechizodoka badi kekuita nako ma vlogs. Samutofunga business ore. Okay. It's okay. Okay, so can you rate yourself out of a 10? 6? Yeah. Okay, solid 6. Okay, what about you bro? Can you please rate yourself out of a 10? Solid 8.5. Solid 8.5. Okay,
6 and 8.5. Okay. Yeah, chat. Machines go. Okay. So now ndakuvunza panapa. What's your ideal date? Ngitange kumkomana. My ideal date. When I think question inofana kuibvunza kumskana. Mskana ndo anchendesa kudate choice. Kone mskana, what's your ideal date? Ideal date. They kwenda out chichichi. Unga prefer chi pa first date. Ideal pa first date. First date. Unga prefer chi. Pa first date no prefer maybe kungoenda somewhere kuri nice. Tungotaurawo food and zvingoripo and stuff. Yeah. And then how much do you think a guy should spend on a first date? On a first date. Chero yaanenge achikwanisa how much? Yaanenge achikwanisa kuspenda zvinenge zvichienderana nekuti iye anoshanda basa ripi kana kuti anoita nezvei, maybe anenge atoriwo mwana wechikoro. Okay. Let's say mwana wechikoro. Okay, let's talk for a guy who is working and mwana wechikoro. Let's say between those two guys, mwana wechikoro unga expect how much? Mwana wechikoro matwendi wekoko a guy who is working. Yaanenge achidawo iyo. You how much do you owe? Chikafu ngode chimari. Chiri below 20 ndo chandinoda. Chero anoenda kubasa kana ngazode yakawandisisa stireki. Okay. So Mdara, how much can you spend on a first date? On a first date? Below $70. Below $70. Okay. Yeah, amachiza ni mari. Chino Zimbabwe wanere. Amachiza ninga ni mari kunzo. Anyways, okay. What's your red flag or turn off kumunhu? Tange kuna chamani. My red flag? Or chino turn off chi? I don't like someone who is extroverted. Arichi? Extrovert. Like, extrovert. Yeah, man. Anowanika kwese. Anobatika. Stop. Kwemi msiswa. My red flag munhu ane best mskana. Ku best mskana akashate. Ninge achidyikanana best imomo. Saka kuna chinonzi best. Yeah. What turns you on? Kunaka kuona face akanaka. Unobva watoteneka on. Koyo, what turns you on? Bro, this is a very difficult question. But kuna nini manje? Maybe kusongo purusirwa tunde bitoto twaziya bro. Bro wateneka. Kovaje varume vasina ndebvu manje vachata sei? Mani kana ndebvu dzakutena varume on. Ndakutozwira tsitsi some of the viewers vasina ndebvu kana the men behind the camera because ana ndebvu. Saka mati kupuruswa tundebvu. Munokwanisa kupuruswa tundebvu. Kana do you even like the beard? No. You don't like beard? Mdara, chinokutene on, chinotena mumwe wacho off, saka mchaita sei? Yeah, pakutopisa. Makutonobvisa ndebvu zacho. Zviriko tokanongodzigera because I'm looking for a serious relationship. Sama mazvinzwira mana pane crisis chinotena uyu on ndo chinotena uyu off. Dai uchitotene inangu personally ka ndotenwa on net. Antumwe T mafeelings angu ari mudumbu. Saka antumwe T ndakangwa T mafeelings angu anokwira. Wazona? What do you think about it? Kutenwa on net. Mafeelings angu ari mudumbu. Ndakangwa T mafeelings angu anokwira. Ziriko? Yeah, ziriko. Zanyepa. It is Anzi Mdara, how do you feel about a girl under TikTok? Like a dancing girl under TikTok? Akoneni manje anizokwanisa kucontrola munhu kumuramidza kuita zvaanoda kana zviri zvo zvanenge achingodawo zvinomitira. But munofila sei about it besides kuti ndo zvaanoda? Zviripo. Hawana pressure nazvo? Cool, how do you feel about mukomana under TikTok under zvekutamba paTikTok akasungira kabonnet? Hazvina basa zviripo. Hazvina pressure? Yeah, hazvina pressure. But murume chacho aite zveTikTok. Anyways, Ndara, if you were to give a girlfriend allowance, how much do you think you can give a girl? Per month?
Per month, obvious, per month. Bro, let's say $100. $100. How much do you expect? Per girlfriend allowance. Yeah, girlfriend allowance. Yaninga achikwanisa iye mukomana. Yaninga achikwanisa. Oh, but you unongo expecta mari because mukomana anogona kutaura yaanokwanisa and then une expecta unongo expecta mari. No, kana chitombokwanisa kutomondipa monthly. Sensori bo. Yeah, zvinenge zviripo chero yaninga ainayo yoyo. Okay. Yeah. Tochenda pa next question. Next question iri kuti zonzo, are you submissive or dominant? Muchishona zvikunzi ini hangu muchishona cameraman tibatsirewo kuwa dominant kuita sei kusaudzira zvekuita kuda kutonga murudo kuda kuita murume wo murudo. Okay, saka munhu ari submissive tozoti ndiye mukadzi anotsurika anoudzirika zvekuita iwo uri submissive kana kuti uri the other side? Inhangu am submissive. You're submissive? Yeah. So ndakakuti usatambe neshamwari yako yachido autambe naye kana pane valid reason kuti ndokona kuzo usatambe neshamwari yako yaanokufurira unotokata shamwari kana pane reason yekuti ndingaregedza kutamba naye ndomusiyana naye. Kwemi mudara muri submissive kana muri dominant? I can't be submissive, bro. Oh. Santi mune dominant. Yeah, man. Muchitaura zvekuita muchipa mutemo. What's the most romantic gesture you have ever made for someone? Me. Chinji romantic gesture yamakamboita ndeipi? When ndikaita zvakawanda I can't remember, bro. Kana makaita zvakawanda how come you can't remember zvakawanda zvamakaita? Bro, I wanna see. I stay on zvakanaka zvakawanda. Chii chamakamboitirawo kana maybe kana ex any romantic gesture yamunoti makairangara moti apaya was once romantic? Ngotengawo masinsimu aya aiza kutengerawo baby flowers chocolates kurinsa out chichiweza kumboenda kana mavacation kunana inyanga. Oh, sawa gereza yakareba kuyo romantic gesture yakamboitirawo munhu yakamboitirawo someone? Engage someone. Kumtengerawo magifts. Magifts akatonga masocks ndo magifts. Aiwa no. Yeah. Ndamutengera like 5 cents cheche. Chi 5 cents cheche. Chinenge chiri chicha. 5 cents chiwo chamba. Chine masocks, mapensi. No, like 5 cents is like smell, touch. Well, you girls, you should stop the behavior of buying us my secret socks, nemapensi, and then neka vesi, ne roll-on, neka spray, ka X. Vamazonzo tatenga hamper less than $5. Hey, why? Yanga is somewhere less than $5. I get to like $95. 95? Yo, that's crazy. Like smell, miswa perfume, touch. Like 5 senses are now. Nige Yo. Nige senses are so yeah. Try to do that. Yo. Guys, people they have money. In Zimbabwe. Okay. Based on the conversation that we're having here, how do you rate a girl, this girl? Based on I feel like she's wise, she's smart. Tomisa pa 7. 7. What about you? Misa pa 6. Pa 6. Where is the 4? Chadunza ma points chi. Chadunza ma points. Scusi. Ma unonya saka amango nakiro zvekusvika pa 6. Ko imi mudara chadunza ma points. Bro, I feel like dzimwe 3 dzacho tozodziwedzera tabvisa ma blindfolds. You are leaving a room for disappointment. Yeah, that's crazy. Okay, so this was our first round. As I explained to you, the first round you're gonna be getting to know each other, and then the second round, do manje pama kuchifara kuti decide mimi muchiri ma blindfolds kudaro kuti you have to apa pari kuitika contact andika kana chiti contact pari kuitika physical contact zviro kuti muchasadza mungade kubatana mavoko here, mungade kutsodana here, mungada kuhwagana here, mungada kuyabota here, physical contact iri kuitika pa this round.
the second round. So totanga mukomana mungada kuita sei. Now you have to feel the girl physically, and the girl you have to feel you physically. Okay, bro. Let me be respectful. Let me let you decide. Okay, and the one ladies. Cool. Namungada ungobata maoko. Okay, saka unza roko rako kuno kutonia. And then rako kuno kuno. Okay, feeling high. Muswe. Kuti alpha. Okay, zvakwana. Chimira, zvakwana. Okay, kutanga ngomana. Mawase maoko. Maoko bo. Maoko bo. Pabo malo. Safe. Mama reta chimoko. 9. Where's the one? Ane manga ane kakwesha. No, like one yacho inongoredza kuti musikana nchabasa padna ese. Anda basa. Chasikuzi maoko ako akakwasharara yo arikuratidza kuti unoita basa padna. Ndozva uri kutaura anzi akakwasharara. What do you say about unoita basa padna? Uni maid? No, it's not like ndiri maid. Yeah. Titori na maid kumba, but ndinotozoitawo zvimwe zvacho. Light radzima rapera moto. Iye akabikawo ndosukawo chichiti chingobatsirana. Okay. Yeah. But Subuda. Oh, still kana Subuda bo. Maybe you can just open the door or something. Go to Fura Michana for lighting a bit. Okay. So what are you saying? Okay, you were saying muchuru nemu na talk about 3 basa kumba. Sa moko kwasharara kwakaita uko is just anza akakwasharara ere. Anza moko akakwasharara. Anomboti akakwasharara. Watakaita se wataneka kuomara kwesha mapoto. No smoking me up, bro. Anombodaro. Anza modi utsvaka kana vhimu anzi jecha rukwa dzamoko ako. And makutodaro. Sha usadaro unotenga zvimwe. Alright. Go based on pa handshake, based on pa handshake warova. Uri kuzviwa sei? Yeah, iribo. Maoko acho akarazotakaita sei out of 10? 10. Okay. Guys, masinzwira. Mukomana ati maoko emusikana 9 ane kakwashara kekuta basa. Musikana ato 10. Takakwasharara. Alright, anzi ane kakuita basa kaanoita. Alright. So, that was the second round. Anditika. Now we're going to the third round, which is the final round. Okay. Zvikunzonzo just have a conversation without the blindfolds. Lastly, okay, it's okay. So panapa ndira kukuvhunza mimi andika mvunzo watatanga kuvhunza kutanga ndizonzo based on information yatagadha panapa. Iwo uchazungudza musoro wako kana kunodha musoro wako kudai musoro wako amene kana kundiona andika I'm sure kuti kundiona uchadai musoro wako kana kudai musoro wako ndizvo kudai so usazodoneza unoona ngati kure unoona kusumudza left and right kana up and down andika kubvuma kana kuramba andika you do the same andika kubvuma kana se kuramba like this. Saka yes ndoko kubvuma no ndoko kuramba andika. Okay, based on information atinayo so far, would you guys go on a second date? Rasta attention one now komana muri kuitaka one guys ndichipedza kuvhunza ndakati based on the information that I have, would you guys go on a second date? Muri fara kutongoitaka one ari kusungudza musoro aizungudza ari kuvhuma chivhuma ndiri kuona ndiri kuziva zvichaitika anika. So based on zvataita panapa, would you guys go on a second date? Okay ndini ndaona ane nzeve dzekuonaona ane maziso ekunzwa anzwa. Okay, so just have okay saka mana muri panapa I want you guys musari mabvisa blindfold andika. I want to give you guys 2 minutes of having a conversation makavhara kudaro andika. Saka mondida ndiri panapa ndobata mic. Let me hold it. You can hold it. Yeah. Okay. She's this side and yeah, go. Baby girl. Hi, what's your name? Pretend, bro. Where are you from? Like, I can't hear you. Where are you from? Aspindio. Oh, you live by this side. Yeah. Where exactly? Which line? Because I'm also from this side. Yeah. Park Lane. So do you go to school or you go to work? I go to school.
school. Go to school. What are you studying? Lower 6. Lower 6. You're studying what? Commercials or Sciences. sciences? Which combination? Maths, physics, and computer science. Okay, gotcha. So, like, punishing your shoulders, and you can ask anything. Yeah, do you go to work? Yeah, of course, I do go to work. What do you do? I work for my mom, but I can't disclose it. Oh, alright, it's fine. We're on cam. I will tell you when the camera is off. Is there anything else? No. Okay. Bro, I think we're done. Get that? Yeah. I can feel waba by you. This was even less than 2 minutes. Okay. Akomanaga. I think Capo Edu. I mean it's a capital word. Do you think you can date him? Usat one. According to what? Yeah. Who do you think you can date? Yeah, she's smart, bro. She's smart. Okay, so Amanaga, I think we have come to the end of this show. Tada now kuchifura. Kuti uyu achiona chiso cha uyu achiona chiso cha uyu. Ini so far ndiri kuziva zviso zvavo kuti uyu anoluka sei. Inini ndiri kutoona zviri kuitika panapa. Saka tada kuchinzwa madecisions avo. Vabvisana mablindfold avo. Ndotanga kubvisana apa mukomana kana musikana. Bro. When in manje, I feel like Indiana found only visa blindfold wrong. So What do you think about it? Yeah, it's fine. Okay. So alright. Can I open up? Sumukira kumfira chako kuno kutoni. Alright, ruoko rwako ndirinorandiwa. Unza bhango rako kuno. Alright, saka ndo chinja chine unoona kubvisa. Blindfold racho. Yeah. Saka yaramba kwakadaro. Yeah, ndiye munhu amamshtaura naye. She's beautiful, bro. But the face is covered, bra. The face, Yeah. matoko nakirwa kusabatombona face. I can tell. You can tell. She's beautiful. She's beautiful. One ndio pangu ndinozi love is blind. Munaona kutoona kana pillow case kuti is black or is white. That's crazy. No, bro, like. Do you know the drunk in love? I want you. But anyways, guys, muda kubviswa blindfold kana muda kubvisa meko. Anzi ndibvise. Visa tu unogona kubvisa. Kuti mabviso ndo mabviso unoita. Kana anenge mabviso acheta tatomaona. Vakomana regerai vakomana. Okay, saka this is the woman that the men that they've been talking to. So what do you think? Since utangira kuno. Yeah, he's good looking, yeah. He's good looking. Vanobodera vana vamamshida vaya. Vana vakanaka. Vanoboda. Yeah, vanobuda. Okay. So, Tuesday panapa mimi. Okay. Ndari manakiro. Chotodaro. Okay. Saka tinokwanisa kuenda pa second date here. Mambobvumira makavhara mablind days. Now makavhara takwanisa kuenda pa second date. Yeah. Oh. So should we call this a match or a unmatched? This is a match, bro. This is a match. Yeah. Pandikuenda for a second date. Ndikukudedza, bro. Then why any cameras? Alright. Tuirwa yekwa Bruce. Yeah, man. Okay. Open chat. Send you vlogger every moment. Every moment. Okay. So my sister, mungade kuudza vanhu chi vari kuona. Vanhu vari kuona. Mungade kwa invite kuno here kuti vauye kuzwana laugh because ndinounza mhenya dzevanhu. Yeah, vanokwanisa kuya. Masingo mother yese vazoti kwa praise. Yeah, ngavauye. Yeah. So Manaka, I beg guys, thank you for watching this video to the end. Please make sure you like, comment, share and subscribe to my YouTube channel. I think we have come to the end of this episode. If you want more of this, please just hit me up. If you want more of the episodes, couple sing your phones for 6 seconds. Nyangori kudauta munhu wako, nyangori kupi tinouya kwauri ikoko. Andika atitye kufamba tinouya ikoko tunobvunzana nemunhu wako muexchange maphones kana mukurambana murambana. Ina hangu personally vanhu vanodanana vanondibhowa. Wava kuenda mofamba zvakanaka. Ini nangu personally vanhu vanodanana vanondibhowa
people that are dating, they should start paying tax. You feel me? Anyways, guys, don't forget to like, comment, share, and subscribe to my YouTube channel for more and more content. My name is Prince Magara. I'm the love doctor, and the host and the most. Dango.